Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja nhau dzozuwa rochitanhatu mwedzi uno waChikumi. Tiri kutanda neyo wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzipono zvitupa kuti wakachinja wapa puraimari yopadanda nopapuraimari yopanyarukokora nopapuraimari yopakagande. Endai ipapo kusvikira zuva rochigumi nombiri mwedzi uno uri wamusosondo wanenge waripo wachinyoresa zviite zvakanaka. Zviri munhau dzanyasi. Nozuro kwakapinda nyahwa yakahwadza nyika yese ikazungunusa wese nyango mapato ese anopikisana wakaita kuhwadziwa nazvo. Alex Tawanda Magaisa akatisiya nozuro. Chiremba wanga wari munhu anozivikanwa nokuzvininipisa pabodzipo nokuzvoita zvinhu zvinoita kuti vanhu vese wangwe kufara. Ipapa anga ari munhu ainyora magwaro achitsatsanura nekutsanangura zvinhu zvobumbiro romutemo pabodzipono zvaiitika zvomatongerwo enyika zvomunyika, achiseenzesa inonzi iyo Big Saturday Read pachirungu. Aidi Tataikihwa mabi angu zviri kuita kuhwadza. Magaisa akazvahwa mugore ra1975 kuhwedza. Aidi mweya wache ngauzorore murugare. Bato roCCC ragoburitsa iro masoko aro kunyaradzana nemhuri yache wachireketa kuti Magaisa ndiye anga ari munhu ari gamba rowanhu wese munyika medumo. Heno kuti wanga rasiya richaita chira chakona kurivhara kana kuti inenge yatohwangwadza yasara ichiri ndoripo munyika mese. Zviri kuita kuhwadza aidi. Nyasi mupepeti mukuru bepanhau ropadande mutande roZim Live Mduduzi Matutu aendesiwa kumapurisa akagopuwa tsamba yokuti ari kuita mutsepwede uye asiyane nekuita mutsepwede. Kwaya agoreketa kuti wamunangagwa wanenge wanga wakadhakiwa pawakagoburitsa iwo masoko okuti mabhengi haakufanira kumira kuita zvokukweretesa mari paye. Ndo mhosva yaari kupuwa. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Unoita kuona kuti wari kuita kusaya zvokuita wakuruwa. Kubulawayo kwaye kunogona kundoita ipapa nzara yokusaika kwomvura chaiko inoita kuhwadza. Kwai ipapa madhamu mairi avanombotora mvura atonzi iwo achiribe kana chokuti wagotore ipapo. Pakaita kunyangariwa chaipo kwaona zvatanda kudari mwedzi uno waChikumi chaiwo. Pakaita kunyangariwa. Heno tinondoramba tichivimba kuti wachakuzvikona zvokuramba wachiwana mvurazvo. Joachim Chisano akamboita mutungamiriri wenyika yeMozambique wari muZimbabwe wasangana nawamunangagwa nyasi. Zvawareketana pariba kuzviziva. Ticharamba hedu takalinga kuti wanenge wachinzi wagohurirei. Tichiringa dzomabhizimusi kwaisahwira watagwirei wari kuita zvimwe zvokuwaka zvawakapuwa nehurumende kwai wagoda kuti watenge kambani yoLafarge yomuZimbabwe. Ipapa zviri kutonzi kwai wabvumiwa kuti wagoitenge zvokutoti pakaita kunyangariwa chaipo. Aidi wabi yedu wanoramba wachindokama mukaka wakakora kare. Pakaita kunaka chaiwo kwawo. Kwai nyika yeZimbabwe iri kunyanya kutengesera zvinhu zvayo kunyika yeSouth Africa uko yagotengesa zvinhu mwedzi ino yegore rino kusvikira mwedzi wapfuura uyu wakagotengesa zvinhu zvinoita mamirioni 924 omadhora okuAmerica. Kwai UAE ndo iripo chipiri ino mamirioni 410. China kwai kuno mamirioni 230. Mozambique kwai ino mamirioni 20 omari yokuAmerica. Kwai ndo kuri kunyanya kuenda zvinhu zvakawanda. Aidi tinowarwira manja wari kutenga kwatiriwa. Kwai goridhe riri kuita kuburitsiwa munyika riri kuita kunakidza makambani chaiwo. Izvezvi kwai mwedzi mitatu yapfuurai wagoburitsa goridhe rinosvika zviuru 13,120 noribodzi 13,171 makirogiramu ogoridhe gore
gore rino. Gore rapfuura kwainge kwabuditsiwa basi zviuru zvinomwe 7,000 kilograms dzegoridhe. Mwedzi uno watabva Zimbabwe yagobuditsa goridhe rinoita makirogiramu zviuru zviri nomazana mapfumbamwe ano makumi mapfumbamwe noina 2,994 kgs. Apa gore rapera wakanga wandobuditsa chiuru chibodzi nomazana matanhatu ano makumi matanhatu nosere 1,668 kgs. Aidi wari kuita kuchera chaiko, rekai wachere zviende mberi. Tiringadzo mutambo kiriketi. Zimbabwe yajiwa noAfghanistan kwechipiri pamutambo mitatu yozuwa ribodzi yawari kutamba. Zviri kuita kuhwadza chaiko. Wamwe wazhinji wagotoringa wagoreketayo kuti izvi zviri zvegaba izvi zvinenge zvino vanhu vakabhadharwa mari yechimanja mubudu kuti wagojiwe. Zviya zvakazosungirwa ana Heath Streak pabodzipo nowamwe zvinoita kuhwadza chaiko. Tiri kuita kusaya zvekuita mabi angu, pakaita kunyangariwa ipapa. Heno kuti zvichapera sei, ticharamba hedu takandoringa. Mitambo yonhabvu yagotambiwa muso mugowera. Rendhouse yakaita 0-0 noZPC Kariba. Bulawayo City ikaita 0-0 noRhinos. Cranbourne ikajiwa noFC Platinum nochibodzi. Nozuro kwagotamba makepekepe karakashiwa noDimbare nozvitatu kwanya. Boso ikajawo Harare City nochibodzi. Manika Diamonds ikajawo Tenax nochibodzi. Triangle yakajiwa noChikumi nochibodzi. Hwahwa ikajawo Ngezi Platinum nochibodzi. Pakaita kunyangariwa, asi tiri kuti makorokoto kune wakawinawo. Tiringe hedu idzodzo pasi rese. Waramaposa kureketa kuno dzinenge dziri kuwamomotera chaiko, nokutoti watomisiwa pamberi ipo dare rinoringanozvo unhu hwevanhu hwemunyika mavo hwemubato mavo inonzi pachirungu Integrity Commission. Aidi kwaizvozvi inyaya yekuti iwo kupurazi kwavo wakazobvuma kuti wakanga waino mari inosvika mamiriyoni 4 omari yekuAmerica iri musvo wayo chaiyo. Pakaita kunyangariwa chaipo ipapa. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei. Apayo wagobuditsa kuti kwai waguputa wakasungiwa kunyika yoDubai kwawari. Heno tichagoringa kuti zvichange zvichipera sei izvozvi, asi tiri kutoona pakaita kunyangariwa. Pane kubvisana vanhu chete ipapa maringira atiri kuita. Kwai nyika yeTanzania sodo riri kuuya inenge ichisaina pasi zviri pamutemo kunhadzira kwavo kuti wagoite zvokuchera mweya unonziwo pachirungu liquefied natural gas. Aidi kwai dhiri irori ravanenge vari kusaina ndoro mabhiriyoni anosvika 30 omari yekuAmerica. Kwai rinenge ichiitirwa kunzvimbo inonzi Dodoma. Aidi zvavo wabi edu wari kuita kusaina zvakaita kudandi towaroera manja apo wanenge wazviitirapo. Mutungamiri weNamibia akutopinziwawo mushishi kureketa kuno nokuti kwai wanhu wakaba mari yokukwara maposa iyi wanhu wekuNamibia zvokutoti ipapa agonzi akubatsirana naRamaposa kuti wawike wanhuwo kuti wareke kugoreketa kuti ndisu takaita izvi kana kuti zvakambotikaira sei. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nekupi. KuNigeria kwai kunonzi kuOwo kwaita wanhu waenda kogwarasha wanhu mukereke zvaita kuhwadza. Aidi tiri kuramba tichiti mweya wapfayo izorore murugare. KuCanada kwai chikoro chofundo yepamusoro cheTebeta chagoti icho Nigeria ichadaba kuti inyorese bvunzo rokuziti wanoziva chere chirungu kana kuti wanochiziwaba. Aizvi tiri kuzvirera manja dai zvaramba zvitoitikawo nekwedu, nekuti kweduno aiwa tinotoreketa chirungu kaisu kubva tichitanda chikoro. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichipera kupi. Kambani yoRyan Air kwai yagoreketayo kuti yaita kuti wanhu wese wokuSouth Africa wagonyora bvunzo yoAfrikaans kana kuti Chibhunu nonyaya yekuti kuna vazhinji vangu vari kusenzesa mapasipoti omanyepo. Aidi waita kubatiwa wakusaya zvekuita manje nozvavari kuita zvi. Tiri kundoimba kuti zvichabenuka ba zvichiramba zviita kuti zvinhu zviite zviri nani. Tiri ipapo mabuja kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.